Cedar Assembly, you are loved and you are treasured. Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndinotaura ndichirevesa ndinokudai. Amen and amen. Ndaiseka imwe hama yakandikumbira kuti ndinoparidza kuchechi kwayo. Ikati baba takugadzirirai package yekukupai. Ndikati package I've been given. Ndakauya kuzororo. Mari yangu ndinayo. Ende zveshuwa mari yangu ndanga ndinayo yakakwana. Kureva kuti ndinodada nemi ndinokunyengetererai. You see, there's one thing that happened in 2021 chisina vazhinji vakaziva, asi kune vemakuhwa vaitenderedza izwi rekuti mudhara vakaremerwa havasi kufamba. Yes, zvakaitika kana makazvinzwa nemakuhwa. I know kuti pane chiWhatsApp chakatenderera kunyanya kuBramfisher chandizivi kuti akauya kumba akalikisa ndiani, kana kuti yakalikiswa nevanogara kumba kwedu kuti mudhara vakaremerwa havasi kumuka. Yes, that was true. Ndine 3-4 days ndakatadza kumuka pandakanga ndakarara, ndisingamuke ndisingafambi, asi kutaura ndaitaura. Handina WhatsApp yandisina kupindura, uye handina phone call yandisina kudaira. Ndaitonamatira vanhu ndakadaro, nekuti ndakanga ndaita chirevo chekuti COVID haiuraye munhu. Saka hondo dzimwe dzisingarwi nemi dzine kwadzinorwiwa. Kana taakurwa hondo dzemweya hatirovi vari pasi, tinorova makomanda. Saka COVID yakauya kumba ikarova kunashe asati asita mwedzi. Yanga achangopfuya anga asati anyatsosvita mwedzi. Ikarova inini, ikarova maifundisi, ikarova ngaongwe, ikarova kunichanoni. Tikatesta positive. Vamwe vese, they didn't struggle much. I struggled a lot. And ndaizviziva kuti ndaitorwira nevamwe. Dai ndakadona kutenda kwese kwaidoni. Asi pane pandaimira ndichinyatsonzwa, pane musi wandakaparidza musi wa 11 July. Ainditora video ndaitombomira kufema ndichitadza, ombomira ndoenderera mberi. Kana ndakugona ndoenderera mberi, kana ndakutadza ndomira. Asi ndakatoparidza ndakadaro. Kutodzika masteps ndakatogwesha kuenda kunoparidza, ndichizviziva kuti ndinopadarika. Muviri vakaremerwa, asi kutenda hakuna kuremerwa. Amen and amen. Muviri vakaremerwa, but kutenda hakuna kuremerwa. I know kuyuthi kwenyu kuva moyo ndokwarakatenderera. Amen. Rakalika sei kuti mudhara vakaremerwa havasi kumuka. Ende chinhu wani chandokuudzai ndechekuti kundireva kupedza nguva. Ende sosi yacho ndoiziva, nevanhu vaitenderedza vhangeri rondovaziva kuti mudhara vakaremerwa. That's why pandakangopedza kuparidza kaklipi kako kakaonekwa nevanhu vakawanda, kwete kuti vaida kudzwa vhangeri, vaida kuona kuti zveshuwa mudhara ari kupula through here. Kudeva kuti the more you are blessed, the more you create enemies. Anyone who wants a blessing, you must know that enemies are certain it. That was 8, 9, 10, 11 July. Those 4 days were not good. Ndairemerwa nekapi yetii. Zvibata zvoti kapi iri kurema. Urukunzwa. But izvozvo zvinotestify. Pandaitorwara ndaitorwira vamwe hondo dzavo ipapo. Because dai ndakadona ndadaidzira kuti hakuna anopinda pano anofa neCovid. Zvaireva kuti kutenda kwese, if you strike the shepherd, the sheep is scattered. Saka patinoita madeclarations and akafanana neandakuita izvezvi manje zvinoreva kuti mweya yese inopesana nezvandataura hairwi nevari kurwa nayo, inorwa neadaidzira. Mazvinzwa? Saka kana muri kubatsira vaya vakazvinzwa nemakuhwa, yes, it was true, but cursed be the person who spread that word.
Pane zvimwe zvinhu zvokuti ukaona meso ako ngaadzidzire kunyarara. Unotaurira vanhu kuti unosara kuti kune vakamboona baba vakashama vakatopengera iyoyo. Ene unoudza kuti munhu akatouya kumba, asi ndine makomrades angu aitouya. They never stopped kuuya kuti mudhara havasi kunzwa mushe. Vaiuya kumba vachindoona ndakadaro, ndiri in that state, vachinoita zvavanoita, tikatopadarika. Much thanks kuna baba maodzwa. Vaiuya vachitonditora video in such a state. He says, Mwari ngavakuitire zvakanaka, urege kufa usati wasvika 8. Kana paine dhimoni rerufu riri kukutsvaga, ngariuye kumba kwangu, ridhile neataura. Handiti Mwari vachitiitira zvakanaka. He used to come in such circumstances kuti vhangeri riparidzwe. Amen and amen. Udza munhu ari padhuze newe kuti pane zvinoitwa naMwari zvisingagonekwi nevanhu. You know, musi wa 22, musi wa 18, musi wa Friday 18, no 17, ndakatuma mombe. Ndichenda wandaenda, mvura ichinaya, munhu aitodhina mombe dzake dzichida iso. Ini ndofamba zveparoad, ndaifamba mafambiro angu emazuva ese. Mota yangu yanga iri mu140, mombe dziri muroad. Apply mabreki ekutanga, mota bva yaskidha bva ndabvisa. Apply kechipiri bva yaskidha bva ndabvisa. Kechitatu bva ndaita purposeful decision yekunorova one of them. Boom! Chinodonha kuside kweroad, mota yangu ichita U10 ichitarisa kwayabva. Ndichipedza ipapo ndichidzika, ndichiona kuti bhamba rangu dai zvishoma. Mota iride, kwakutokudza Mwari, kwakutoenda kwandaenda. Kune munhu wanda kuedza kuudzwa kuti kana wakunamata Mwari zviri nani, hazvirevi kuti miseve haisimunzwe. Miseve inosimuka, miedzo inosimuka. Asi pauri kupinda mugore ra2022, rega kutya miseve, rega kutya hondo. Vimba naJehovha watakatenda maari. Tine chirevo chatakaita tavanhu vakuenda kuZimbabwe, ndikati hakuna unoita accident, hakuna unofa, tinodzoka tese takakwana. Saka izwi iroro raifanira kundichengeta neparoti, rakachengeta iwe rikachengeta inini. So whatever declaration that is made in the presence of the Lord, it's good enough to save you in circumstances where people are not saved. Kune munhu anorara hope panguva yatakuita madeclarations ekuenda kunext level. Mweya yetsvina inotanga kuti son come back home, daughter come back home. No one of us has ever been there. Kurumidza dzoka kuno. 2020 takanga chifamba netheme yekuti chi, you shall eat the good of the land. Vangani vachairangarira Isaiah 1 verse 19. Kana uchida uye uchitenda, uchadya zvakakora zvenyika. Last year taiti kudi, creating my own season, my own new season. Hashtag mwaka mutsva. Gore rino tine imwe futi. Hallelujah. Inoti hashtag sunungu. Chazokutsanangurira pamberi. Andinotora nguva yangu ndichigadzira mazwi kuti akurerukire kutaura. Iyi haisati yathimu, iyi hashtag. Handiye kutanga daiti hashtag mwaka mutsva. Apa tirongodaidzira kuti hashtag sunungu. Shortcut yasunungura. Yeah, it's a hashtag sunungu. Unonga wakanyopfeka t-shirt yakanyorwa kunzi hashtag sunungu. Haicha sense. Izo haisati yakumeka sense. Ndichaitsanangura. For today only, not for every day, for today only. Mindfulness ndiverengerewo vhangeri. For today only. Vanosindiverengera mazuva ese kutanga kuswera mangwana. Kutanga mangwana. Ndam Saturday kanasi.
udza munhu ari pachituze newe kuti hashtag sunungu kuti hashtag sunungura kwakarebesa unongoti hashtag sunungu. Alright, maimfundisi ngavandiverengerewo shoko raMwari kubva kuna Luke chapter number 4 verse ya 19 na Isaiah chapter number maimakanda mune reshona uyai naro reshona vape imwe maiki maimfundisi vachiverenga rechirungu. Chirega kurara hope pani udza ari padhuze newe kuti kune nguva tisingararwe hope. Chakupai timu tapedza kuverenga iwe imbobata pakuti hashtag sunungu panyore papo pane nyasha dziripo papo pane hashtag sunungu. Kana usingade hako zviri fani unongoti hashtag sunungura, but iyoyo kuti hashtag sunungu ndo yandaitonamatira kugomo iyoyo. Mavasvika Luke chapter number 4 verse ya 19. Ndichaverenga Luke 4 verse 19. To proclaim the year of the Lord's favor. Gore shona. Nokuzivisa gore raShe rakanaka. Alright, chinyora kuti gore raShe rakanaka. Alright, chi mese makadaro hatidzokerei naye tiverenge tichidzoka kumashure, asi pamatangira ipapo ndo pandiri kuda. Saka theme scripture yedu it's Luke chapter number 4 verse 19 na Isaiah chapter number 61 verse 2. Mazviona here kuti in 3 consecutive years we have used Isaiah. If anyone picked that, kuti in 3 consecutive years we have used Isaiah. Saka mufundisi vari kuverenga bhuku raIsaiah zvakanyanya. Alright, regaida kuti tiende pana Luke ndikuudze iye kuverenga. Usandimhanyise ti ndezvegore rese izvi. Hallelujah. Udza ari padhuze newe kuti baba vari kuti hashtag sunungu. Verenga pa 6 tangirai pa 16. Maimfundisi first. Luke chapter 4 verse 16. He went to Nazareth where he had been brought up, and on the Sabbath day he went into the synagogue, as was his custom. He stood up to read, and the scroll of the prophet Isaiah was handed to him. Unrolling it, he found the place where it was written, "The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners, and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor." Maimakanda. Akasvika paNazareta paakanga arerwa, akapinda musinagogo nemusi weSabata sezvaaisiita. Akasimuka kuti arave, akapiwa bhuku yomuprofita Isaiah. Zvino wakati apetenura, akawana pakanyorwa panoti, "Mweya waShe uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo, namapofu kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa, nokuzivisa gore raShe rakanaka." Hallelujah. Muvaombererewo vachigara pasi. Mwari vachitiitira zvakanaka. Mangwanani ano theme yedu iri kuti gore raShe rakanaka. Asi unogona kuichinja wobvisa pane panganzi rakanaka wongogumira pari kuti gore raShe. Bvisa pari kunzi rakanaka iwe uri kuti gore raShe hashtag sunungu. Ndo theme yegore ratiri kupinda rino. Gore raShe hashtag sunungu. Pane ma-apparatus handichadefina manheru ano mangwanani ano pari kuuya Mwari vachisika munhu vachiti let us make men in our image. Pane panozonzi let us make men, hanzi Mwari vachiropafadza munhu vanoti increase and multiply in Genesis.
Zvoreva kuti when God created a man, he created him to stay on earth, to eat on earth, to increase on earth, to multiply on earth. When he created earth, he had a man in mind. Or when he created a man, he had his earlier creation earth in mind. What it means is a human being is not a heavenly candidate. A human being is an earthly candidate. A man was not created to stay in heaven, but a man was created to stay on earth. If God wanted men in heaven, he should have created men in heaven. But let us make men on earth when they were in heaven. Kureva kuti munhu haana mugowe kudenga, munhu ane mugowe panyika. Uye munhu aine mugowe panyika ane zvinhu zviviri zvaanofanira kuita: increase, which is wealth, and multiply, which is children. Zvoreva kuti munhu semunhu anofanira kugara panyika achiita zvinhu zvake panyika. Bible rinoti Jacob slept with his fathers. Haana kuzoincrease afa. Hakuna kana mumwe chete akafa tikapiwa nhoroondo yemabasa aakaita afa. Vanhu vese vatinoparidza nezvavo vakashandiswa naMwari panyika. Ndichiri nemunhu here? Zvoreva kuti pataverenga kuna Isaiah, Mwari vanotuma muprofita Isaiah kuti agadzirise vanhu panyika, kwete kutora vanhu kuenda navo kudenga. Ari kuti ngatisunungure vakatapwa panyika, uye ngatirangarire varombo pamweya panyika, ngatirangarire vasina panyika, ngatirangarire vakasungwa panyika, kwete kudenga. Ndoda kubatsira mumwe munhu ari kuti ndichazofara kudenga. Hatina nhoroondo yemufaro kudenga, tine nhoroondo yemufaro panyika. David oti anoseta tafura pamberi pevadzivisi panyika, kwete kudenga. Ndichiri nemunhu here mangwananani? Kune vanhu vari kuti the gospel has been monetarized. The gospel has been made money. A human being was monetarized before he received the gospel, because he was given the Garden of Eden full of stuff before he even know that he is there. So any man who is not monetarized is not from God. Ndichiri nemunhu here mangwananano? Saka denga razorangarira vanhu panyika. Ndo pariri kudeclare kuti gore rakanaka raShe. Jesu vakatonzi enda unogadzirisa vanhu panyika, ufire vanhu panyika, kwete kudenga. Saka pari kunzi ndakauya kuzodeclare gore rakanaka raShe panyika. Saka ine ndiri kuti gore raShe 2022 igore rekugadzirisa nekuripeya zvisina kumira zvakanaka pamunhu. Jesu haana kana wani waakasangana naye anga aine situation isina kumira panzvimbo akadarika. Anosangana nechifeve chiri kuda kutakwa. Mutemo vakanyora uchiti kana mukadzi nemurume vakafeva, murume mukadzi ngaaurayiwe, murume ngaaende. Wazvinzwa? Jesu kwaakusangana nevanhu vari kuti tabata mukadzi uyu achifeva, mati toita sei naye? Ndo pari kuuya hashtag sunungu. Hazvirevi kuti mai ava vagona. Aiwa, mai ava vatadza. Nyika iri kutenderana nezvakanyorwa kuti mukadzi uyu atadza, uye ichokwadi anga achifeva. Jesu ndo paakupefoma
nhema inonzi #sunungu, kusunungura vakasungirirwa, vachifanira kusungirirwa, kwete vasingafaniri kusunungurwa. Saka gore ra2022 tiri kuchinja masisitimu ezvokwadi ari muupenyu hwako anotaura kuti ifa usararame. Ndopatiri kuti #sunungu, kusunungura vakatosungwa kare, nekuti igore rakanaka raShe, kwete kudenga bati panyika. Wanhu waendiri kuti #sunungu. Jesu wasangana naZakayasi mbavha, haasi kuramba kuti imbavha, anototenda kuti imbavha, nenyika inotenda kuti imbavha, asi denga riri kuti #sunungu. Kune munhu andiri kutaura naye, handisi kuramba kuti une chirwere chaunacho, uye handisi kuramba background yako, uye handisi kuramba system iri pauri, asi ndauya negore rakanaka raShe, ndauya negore raShe kuzosunungura. Kune munhu andiri kutaura naye, pane vanhu vane mamarriages akasungwa, pamwe pacho uri kutozviziva kuti uri musituation yauri, kwete nekuti wakagona, aiwa une zvawakatadza, but gore rino tiri kuda kusunungura. #sunungu. Pese pane mapfundo muupenyu hwemunhu, tiri kungosunungura. Hatinei kuti agona here kana kuti atadza, isusu gore rino kungosunungura. Hatisi kukoshesa kutadza kwako, tiri kukoshesa mwaka wauya wekuti rigore rakanaka. Kune munhu andiri kutaura naye kuti gore rino toda kusunungura. Mari dzakasungirirwa, isa hatisi kubvunza wakasungirira, uye kuti dzakasungirirwei, toda kungosunungura. Pane pandinofarira Jesu paanoti, endai munotora dhongiro muuye naro kwandiri. Handiti kana mauya naro kwandiri, zvikanzi varidzi vacho vakatibvunza, zvikanzi vaudzei kuti munoti Ishe uri kurida. Ndine vamwe vanhu vandiri kuda kuti pauri ipapo iwa wakasungirirwa nevanhu, hausi kuzvisunungura wega, inini ndiri kuzokusunungura. Wai Ishe uri kukuda, pane pauri kudiwa naShe pabasa pamberi apo. Ndoda kutenga chechi in the next 3 months, ndiri kudawo 600,000. Saka iwewe mari yako yakasungirirwa, da kutoisunungura, because pane pandoda kuishandisa, mudhara vari kuida. Wanzu wandiri kutaura, ndati mudhara vari kuida, marriage yako mudhara vari kuida, utano hwako mudhara vari kuda kuhushandisa. Pane paunofanira kubviswa. Yegore rino haisi yezvawagona, yegore rino ndeyezvawatenda. Ukatenda kuti Jesu mwanakomana waMwari ndo yaiporesa vanhu, yaisaporesa yanga isiri yetsika nemagariro. Mukadzi aibuda ropa, tsika nemagariro dzaimusunungura, asi akatenda kuti ndipa igore rakanaka. Kwaungonobata mbendero. Kune munhu andiri kutaura naye gore rino, iwewe unongoti gore raShe, zvese zviri kukunetsa ndezvegore raShe. Unoziva here kuti pamwe pacho vanhu takasungirirwa nekuda kuedza kuita zvakanaka, tichitadza kutenda zvinoraramisa. Kune munhu anoda kuti abude patsika dzekuita zvakanaka. Vanhu vazhinji vari kutora nguva yakareba vachiita semaFarisi muchechi, kuchengeta tsika, kuchengeta unhu, kuchengeta mapfekero, vasingachengeti chine basa chinonzi kutenda. Can I repeat this? Unogona kuchengeta. Yesu uri kupfeka sketi refu, handisi kuramba. Yesu uri kuuya nechegumi, handisi kuramba. Yesu hauhuri, handisi kuramba. Yesu haubi, handisi kuramba. But uri kutenda munchi. Those are good manners, they are not faith. Hallelujah. There is a difference between good manners and faith. Kutenda ne good manners. Gore rino ra 2022 ndoda kuti Mwari vandipewo vanhu vakafanana nemubavha iya pamuchinjikwa. Iri ungoti kana makuenda uko, ini ndirangarirei, iwe uri kutukirei murume uyu, ini newe tarovererwa yekubanditi, asi uyu haana yaparai. Imi mundirangarirewo kana masvika mazwi auchataura gore rino,
patichaita intercession yanhasi, iwo ngaakuchengete, arabhe mamwe ese akamboitika. Izwi ranhasi, let it be sufficient enough, timborabha zvekumashure. Rakabi chifeve, aitova chifeve, asi paakaona ava anoti takanzwa maparadziro amakaita vanhu nenyika iri kuti Rakabi akangochengetwa ne1 incident. Izwi raakataura ka1 rakachinja upenyu. 2022 harisi gore renhoroondo, tiri kutangira panapo. Mamwe makore ese tinoti zvawakaita zvichakutera, gore rino tiri kuti aiwa zvawakaita hazvikuteri, zvauri kutenda mazviri ndo zvaakushanda. Mugore rino iri ndo zvaakushanda. Yes, une mbedha unorira, asi tiri kuti mbedha unorira ngausangane negore rakanaka raShe. Tiri kuti chirwere chako ngachisangane negore rakanaka raShe. Tirege kukoshesa maantibiotic avakambomwa before. Titangire pano, asima ngadzinzwe izwi raShe, zvirwanda ngazvinzwe izwi raShe, ngazvione gore raShe rakanaka. Kune munhu wekuti achitarisa so ari kutarisa gore raShe rakanaka rakamuomera. Gore raShe rakanakisa chinhu wani, iwe chako kungotenda kumuprofita, muprofita ogadzirisa nyaya yako. Region anongotanga kudaidzira, munondiparadzireiko mambo wangu, nguva haisati yakwana, zvikanzi sunungurwa. Kune vanhu vakawanda vari kutenda muprocess. Gore rino taumboshanda nezvegore rino. Kune munhu wandiri kutaura naye, igore raShe hashtag sunungu. Pese pakasungwa iwe ngonosunungura. Handina kuti kumbira vari kuti varipo, aiwa iwe sunungura. Wakanyarara. Kune munhu wandiri kutaura naye ari kuyatsofunga kuti chii chandingasunungura muupenyu hwangu. Pane zvida kutosunungurwa. Jesu hanzi ndakavinga kuzosunungura vakatapwa, ndakavinga kuzosunungura vari oppressed. Kune vanhu vakaoppresswa nema-types of spirits akawandisa. Kune vari muno vasiri vacheche, mvura hatichamwi. Fasting yatanga, kusiya kwamai makanda vane chigubu chavo vasiye yenyu. Vamwe vese mvura hatichamwi, tichamwa tasangana pano masikati tapedza. Fasting yedu inotanga nhasi. Ndoziva kuti pakutanga mamuchiziva, vanhu vada kuziva pakupedza. Pakutanga ndoziva kuti vazhinji kungorimanirana pakutanga vanhu vari kuziva pane nyaya pakudi. Alright. Vekukruger stop munotsanya nhasi. Mufundisi vachakuisirai madays ekuti munopedza rini. Asi Rudaport neWestern area tichatsanya so. Mangwana kubva nhasi tinobreka, nhasi tosangana pano na 4 to 5 because it's Saturday. Tonobreka. MaSundays patinopedza service tobreka. Kubva Monday kusvika Sunday. Apa nhasi munobreka muchidya chamunoda. Mangwana munobreka muchidya chamunoda. Anditi Monday kusvika Sunday. Monday haina drink. Kubva Monday hatichamwi koko, hatimwi fanda, unomwa t-shirt. Ushuga yako unoisa kana utaisa 12 spoons, it's up to you. Asi hakuna chinhu chonzi drink. Anditi juice riri kumwiwa is tea only, hot beverages only, coffee and the likes. Kubva Monday futi kusvika Sunday hakuna chinhu chinonzi nyama. Tinongobreka todya sadza redu, rice redu nesupu, rice redu nemaveji, potatoes edu nematomatoes. For those 7 days hakuna nyama, hakuna drink, hakuna luxury. Tiri kudya zvekuti tingonamata Mwari tichienda kumberi. I7 days idzodzo. Sunday ndobva kusunungurai. Vanhu vafarira mazuva mashoma.
Saka fasting yedu mainzwa mamiriro yakaita gore rino. We are going for 9 days. The first 2 days you break, you eat what you want. The next 7 days, Monday to Saturday to Sunday. Sunday kana ndazokusunungurai munonodya nyama. Asi kana ndisanda kusunungurai hakuna nyama inobikwa. This applies kuvana vedu. Vane vachidya masikati but hamubiki poto yevana muchiti muri kuvabikira nyama. Vanodya zvamuri kudya. Mukamunzwira tsitsi mamhepo hamunzwiri tsitsi. Mazvinzwisisa. Kana hatisi kubika nyama hatisi kudini hedu, hatisi kubika nyama. Hakuna chipoto chevana, hakuna chipoto chevakuru. Kana hatisi kudya nyama, hatisi kudya nyama. This applies to my daughters. The pachechi pane madaughters amfundisi naamai. Vese vari kuexpecta. It's very normal kudya maveg. It's very normal kusamwa koko for 7 days. It's very normal kusadya nyama for 7 days. Ukaona takurambidza vanhu kudya nyama for 7 days, it means a double portion of grace. There are so many millions of people whom you say you are fasting meat for 7 days, they say to you have been fasting for 3 months. I was home. Ndakatenga makesi nemakesi emakoko. Munhu anomwa koko 7 mabhodhoro ka 1. Kureva kuti inenge ine mazuva isingamwiwi. Saka zvatiri kutaura kuti regai kumwa koko mukanoimwa nekuti pasajiriji vanopenga. Une rimwe gore rauchapedza usina kuimwa uchiida uye usingatsanyi. Unokungurutsa gore kudai uchiirangarira. Iriko kushopu iwe usina. Saka yekurambidzwa iyi itori nyasha kungovhara firiji no nyama. Simple. No koko no fanda, hatisi kudya majuice. Azo tienyi imwai. Sadza renye nemaveji dyai. Kuno munhu achadanga kundibvunza kuti poloni inyama here, matemba inyama here, hove inyama here. Kana wakutondibvunza zvinoreva kuti haufaniri uchidya, ndati maveji. Vegetable. No matemba. No mazai. Muri kudya maveji. This time it's 7 days of vegetable. Sunga, cabbage, repi, spinach. Kana kubika rice nesupu plus maZimbabweans mazhinji makanditeerera makabvira kare imi kudya rice nesupu. Ndiani asina kumbodya rice nesupu simudza ruoko. Makabvira kare itori miu yakatozvimiririra yakadaro. Dzokerai kwamakabva munodya izvozvo. So this time I should not yes, munogona kudya lacto, it's not meat. Andidika. But kuno munhu ari kunditarisa so. Because taubvumidza kuma beverages. Saka hatigoni kubvumidza fresh milk tonorambidza lacto. Mazvinzwisa. Zvinana poloni zvese ma-meat products siyanai now. Aufe, it's just 7 good days. Vanhu vakasateerera next year nongokupai 30 days the fasting. Aufi. Mazvinzwa. Saka it's 9 days. Asi dzine basa. Ende kana usina kudya nyama usina kumwa koko ndozoti unomuka uchinamata. Maapa achawedzera paintercession. Echokwadi. Kwete apo munhu achidzokera urara. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti wapabata here papo. Vaya vanga vakurumidza kuombera maoko. Saka tanyatsoseta maparameters edu ari right. Pane chasaririra here. Tati first 2 days nhasi muchibreka zvamunoda, mangwana muchibreka zvamunoda, kutanga mandi. Saka iyaya makabika iri mufiriji pedzisai. Muchibreka nhasi manheru munodya, muchibreka mangwana munodya. Iye maveji inono drink inotanga mandi. Ndopa uchaona kuti upfa haufambi.
muchaona kuti upfa hudi. Ende ndopatoda kuona vanhu vanogona kubika. Vaya vajaira kungobhoilisa nyama moisa madomasi, nyama yagara inozvinakira. Tichaona vana baba vana ana mai vanogona kubika, mozondipupurirawo kuti vekwangu vakarongeka. Panyama pane padhiringi ndinoziva kuti 7 days hadzo, asi unenge wanamata. Vamwe mamakatositoka yemwedzi. Vaya vanga vasati vatenga nyama, mari yenyama hunzai kuoffering basket. Andi babudget nyama ndio inoti dhurei. Saka mari yenyama moya nayo kuoffering muswe sandi. Vanhu vati zii. Volume ichiri right here vana baba nana mai. Muri chiri kuitirwa zvakanaka. Tiri tese. Vangani vafarira fasting yegore rino. Iri nane than 19 days. Pane vana vangu vane zvivindi vanga vachitobvunza masikati. Mufundisi gore rino kwakamira sei? Umwe ndamuti 30. Shadza munhu ari padhuze newe kuti chimboteererawo gore rino. Zokorora kuti chimboteererawo gore rino. Pamaresolutions enye egore andoda kukupai. Resolution number 1. Buying a church. Your resolution number 2. Everyone are under my voice. Just double your salary for me if you don't have faith. If you don't have faith. If you have faith, just do times 10. Mwari ngavavhure nzira even isiri salary. Uite times 2. But the minimum you can do for me could double iripo. Tarisa munhu ari pasositi uti munhu ari kutaura yapengi. Dzokorora uti ava baba ava havapengi. The income you generate, it must be minimum of times 2. Why? God will open avenues. God will open ways. God will open channels. God will open zvakasungwa zvese #sunungu. Tichienda kupi? Kumberi. Amen. Church haibatiriri pandiri. Kana nguva yekuenda yakwana, Jehovah unondimova andifambe nechurch. Even church car handiende nayo. Ndosaka uchiona kuti kumba kwangu kune mota yechurch nedzimwe dzangu. Kuti mimi musi wamunoda kupfekwa naSatani mukati maakuda mota yenyu ina handikwiri kombi. Unorongerwa kauchipedza all night. Mfundisi waona waine mukadzi ningi. Tipei mota yedu. Ndongoti yenyu torai indopindawo mune yangu. Tosangana pacheche. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti usazopfekwa naSatani. Siya murume uyu agare zvakanaka. Tarisa ari padhuze newe kuti Jehovha uri pano. Ndo resolution number 2. Ande pa resolution number 3. You pay your tithe 12 months. Tithe paying 12 months. Plus bonus. Vaya vese vakadya bonus visai tithe. Resolution number 4. Ini nevana vangu hatifi. Hatifi, hatipinde muchipatara. Hatifi, hatipinde muchipatara. Hatiite accident. Iwe nevana vako nemhuri yako.
declare that nyora pasi ndindadaro. It's resolution number 4. Resolution number 5. My name is going to grow. Say name growth. Nyora kuti name growth. Itauti mfundisi dzokororai. Say ndiri kuti name growth. But achiti kusunungurwa kwaikai. Kana uine pawakasunungurwa, pawakasungirirwa, ukasunungurwa nyika ine tsika yekukuziva. Ukaona nyika isikukuziva, hausati wasunungurwa. Can I repeat this? Inoigorere kuti vanhu vasina mazita vave nemazita, vanhu vasina kwavari kuenda vawane kwavari kuenda. Ngatimbosimukai tese Mwari vachitiitira zvakanaka. Hapazi pese paunoda kumhanya, ende hapazi pese paunonzi mhanya uchimhanya unoona umhanyira rufu. Ena unobvunza nguruve padzakarowa speed dzaifunga kuti dziri kutiza idzo dziri kutonofa. Ende ukaona munhu asinganamati, asingabvisi chegumi, achibudirira kukudarika, zoti ane speed yenguruve pane paari kunogumira. Wawa. Havazi vese vari kumhanya speed kwayo. Pane dzimwe dzakazombomhanya mubhaibheri dzasvika dzikati dzakanganwa kuti dzavingei. Asi ndo dzadziri number 1, but dzanga dzisina information. Kweta dzadziri kumashure dzadzichiteera ndo dzaive neinformation. Saka pambacho ukaona vari pamberi vachienda vasina, pane vari kumwa champagne izvezvi, pane vari kuhura izvezvi. Ako ndiri kunyepe. Enda kamuruta potumuoni zviri kuitwa. Hazvirevi kuti vari pamberi pako vari kunakirwa stereki. No. Nyasha dzinosimwa pane munamato watinoita pano kuti Mwari tisiyanisei nevasingatendi. Ndo vacho vatiri kureva ava kuti tisiyaniswe nevadini nevasingatendi. Kuno munhu uti akatarisa zobari ufunga kuti hanzi kuchechi kunobhowa kuchanakidza manje manje. Alright, ngatigare pasini pese resolution tigonamata. Tigonamata nekunamatirana tobva taenda kumba. Alright. Name growth. Then number 6, encounter with the Lord. Encounter with the Lord. Mwari ngavamboitawo chimwe chinhu chaunorangarira gore rino kuti paya ndakasangana naMwari. Paya ndakasangana naMwari. But achitaura kuti gore rashe rikapera usina kuona Ishe wacho, wapindirei mugore racho. Rino igore rashe hariperi usina kuona Ishe. Mwari ngavawane pavanosangana newe, kwete pekufungidzira, panonyatsobatika kuti apa ndasangana naMwari. Gore rino sangana naMwari. Let it be your resolution kuti unosangana naMwari gore rino. Kune vanhu vazhinji vari kufunga kuti how do I meet the Lord? Pane nzira dzakawanda dzekusangana naMwari. You can meet God through financial breakthroughs. You can meet God through my spiritual breakthroughs. You can meet God by increasing your name, like I was saying. Pane chimwe chinhu chinongoitika kuti zita rako rirecognizwe. Gore rino zvihuta ngazvinetere pamusasa wako. Pane dzimwe mari dzamunofanira kubata gore rino dzamusina kushandira. Pane panofanira kungovhurwa naMwari, so wotoita zvotoita. Can I repeat this? I've learned one thing and I want to share it with you. Panyaya ndiri kutaura kuti encounter with the Lord. When God wants you, He has a way of meeting you. Tarisai kuti mukadzi weaifeva, vanhu vanongo iye akazongofewa musi waipfuura Jesu. Vamwe vese vaifewa, but iye ndiye chete akabatwa. Akanzi handei naye kuna Jesu. Guta rese iye ndiye akabatwa. Saka gore rino ka, if you are not encountering the Lord in a direct way, encounter Him in the indirect way. But you must have an encounter with the Lord. Igore raShe sangana naShe. Vice Chairman, gore rino pane
pane dzimwewo ndimi nedzimwewo nyasha dzinofanira kuenda pamunhu anonzi vice chairman kuti angoremerawo so. Uri sekretary wechechi, pane kamwe kakuzodza kanofanira kuuya pamusoro pako. Pane munhu andikutaura naye, gore rino unofanira kusangana naMwari. Pane paunofanira kusangana naMwari. Kuhope, uchifamba, uchimira, unofanira kusangana naMwari. Pananga nchinyengetera muna December muno I was praying zvakanyanya nenyaya ye-appreciation yamakaita gore rino. Ndinorangarira rimwe zuva ndichidriver kuenda kwaRusape ndiri ndega mota. I started praying about this church. Ndichibva pamba ndikanosvika kwaRusape ndichikunyengetererai. Ndikaita business rangu ndikapedza ndakudzokera kumba. I was praying. I didn't have specific names in mind. I was just praying for the occasion and how it happened and how people prepared. And I was saying to the Lord, God, they have done it to me. They've never seen you. But they are doing it to me in faith that you have sent me and they want to meet you. And the Lord said to me in an audible voice, not nekufungidzira, kuti vese vakamira newe nevachamira newe muna 2022 ndine zvandakuvaitira zvavasinganzwisisi. Saka pane vanhu vese vai-organize appreciation nevanhu vese vakamira pa-appreciation, ukaona zvinhu zvaakuitika usazvinonotsa. Why? Pane zviri kuitwa naMwari zvausinganzwisisi. You don't understand it. Pane vanhu vandoda kuti vabatwe nechadzimira chenyasha, unomuka waakumberi. Pane pamwe pekuti unobatwa nechadzimira hausi kunzwisisa zviri kuitika, asi unozomuka waakuseri waakunzwisisa zviri kuitika. Pamwe pacho ndakazokumbira nyasha dzekuti muende musinganzwisisi, nekuti mukaenda muchinzwisisa vamwe venyu reasoning yenyu inoramba faith. Pane mumwe munhu wekuti akanzwi iwewe vaakuita imba obva anzi toda kupa imba, anoramba oti handidi imba yenyu, maonei pandiri. Hausati wambosangana nemunhu akadai. Iye ane 34 years osangana nemukomana, sisi ndokudai, aiwe ibva apa. Anobva sei iwe wakura? Hausi kuona here kuti wakura? Ivai munopenga, apengi ari kutaura nemi, itise zvamareva. Ujo muchainonetserei kuita sasamanyika iwo makore apa 34. Hanzi zvinoitawo here kubvuma munhu ka1. Itsika dzevanhu. Enonobvunza Rebeka akaroorwa naIsaac akanga atori nezodzo, haana umboramba. Iwe hauna zodzo, unorambirei? Rebeka chaiye ndiye Rebeka ndiri right. Paakatumirwa uya muranda waAbrahama achinotora mukadzi waIsaac, angonzi ipai achipa madhongi mvura, zvikanzi pane murume ari uko, akati handei tinovaudza kumba. Iwewe manje hauna kana CV, uri kunzi ndokuda uri kuti ndichakuudza mangwana. Ini ndamboti pane zvausingadzwisisi zvaakuda kuitika. Itise zvamareva, mune pfuma here? Vanhu vari kuti iwe uri kuda zviri normal zvekumbonyorerwa chitsamba umbosiwa chiWhatsApp womboramba iwe uchida. Ingotaura kuti sezvamareva, ndokudai neniwo ndiri kukudai. Ndiani akati unotanga waramba? Zviri mubhaibheri rena unondivhurira chapter yacho nevhesi yacho tipedzerane. Pazvakanyorwa kuti unoramba wozobvuma mangwana. Itsika dzevanhu ngatiite dzedenga izi. raShe achiona Jacob, hapana panonzi akaramba. Vakabva vatongotarisana vakafarirana. Baba vakazongoapprova yakapera. Indofunga kuti vasikana vazhinji vatinavo havatendi. Nemasingo. Saka munhu dai vamwe venyu muri mimi mamuri Esther, maita handiroorwi na mambo akarambirei mukadzi wake. Uda kuziva chikonzero chakarambirwa Vashiti, iwe usina murume.
pari pano apa pakaita saEsther ari kunzi iwe geza mambo atidzinga mukadzi ina ndidini zvevanhu vanodzinga vakani ina ndidi ko ndikazodzingwawo. Esther akangoti zvamareva regai tigeze tiendeko. Kwakutogeza kwakutoroorwa. Ina chimbobvunza umwe munhu ndikati dai uriwe iwewe une mhinduro here yekuti sei Mwari vakatendera Bhathsheba kubereka mambo Solomoni iye akaroorwa neupombwe paine vakadzi vamwe 700 paine vamwe vakadzi aimini vaDhavhidhi vakaroorwa vasina upombwe. Mwari kwakutendera mukadzi weupombwe kubereka mambo. Zvine mhinduro here izvozvo? Zvine explanation? Ndiri kufunga hangu semunhu kuti Bhathsheba anga ari right here nemuchinda wake wokuurayiwa uyu kana kuti anga ari right kwamambo. Aiwa bati handizi ndakanyora Bhaibheri. Bhaibheri rinongoti Uria akaurayiwa uyu akaita mukadzi wamambo. Ndochibvunza kuti Bhathsheba anga ari right here kwaUria uku kana kuti kwamambo. Pane pamwe pokuti unonamata Mwari mandirasa, Mwari hauna kuraswa, wasvika. Saka ndati pane zvichaitika pamazuva mashomai zvausingadi kunzwisisa, iwe enjoy the moment. Kana zvaitika rega kutsvaga mhinduro dzisina vanhu. Pane umwe mai vandoziva kuti hanzi vakaroorwa umwe mukadzi achiripo vakaita mai president kwamwe, vakazopiwa mamwe mazita but vakaenda nhasi vachiri kungodya. Pamwe pacho ndine vanhu vari kuda kushandisa reasoning over faith. Izvo zviri kufunga kuti iwewe une 51 pa 51 years dzako uri single uri kuda jaha unorowana kupi? Jaha benzi rine 51 ibenzi ndo rakabati jaha kwaro rikasvike 51. Saka ndiri kudzokorera mazuva kuti kana makunamata Mwari regai kulimita Mwari kuita zvinhu makabatirira patsika dzevanhu. Kana makuita zvinhu regai kugara patsika dzevanhu. Hanzi but mambo wazveshuwa vakadzinga mukadzi wavo. Kwete kudzinga mukadzi wavo rari sijaha anga akura kuita mambo anga achovha but Esther ari kuti ngatiendei pamudhara iyeye. Ozonga munhu aitaura kuti mufundisi ndine 38 years but munhu ane 50 years handimudi. Ko Esther akatora nemakore mangani? But unozwa Mwari toda nyasha dzaEsther dzazouya pa kudzitiza. Ndine vanhu vari kuda mari here mugore ra2022? Ndinawo. But izvezvizvi unotiza vane mari ukaona ane mota panzava handitauri nevane mota. Munhu veBramfisher vanenge vachipinda muBramfisher Connect, Kakiso Connect. Pamwe pacho chimboendawo kuseri kwerodhu wosvika ikoko kuti ndakushanyirai. Even vakafunyama unoti ndiri mwana waPastor Jiriji vakati ndikushanyirei. Mukaenda kwavanyabadza vakaramba vaudzei kuti mufundisi vakati tipote tichiuya kunoku. Even kwamai Masuka mufundisi vakati tipote tichiuya kunoku. Hatisi kuda kudya, toda kuona chete. Tarisa munhu ari padhuze newe. Mutarise kuti igore raShe. Dzokorora kuti igore raShe. Dzokorora kuti igore raShe. Chipedzisa paya hashtag sunungu. Pane pandofanira kusunungura. Pane panofanira kusununguka. Pane panofanira kusunungurwa. Kwete nekuti ndagona, aiwa ndangozviziva kuti kuna anosunungura. Chakaponesa Bhatimiyo hakusi kuti akanga kungoziva kuti Jesu anoporesa. Kwakutodaidzira mwanakomana waDhavhidha ndinzwirewo ngoni. Mukadzi aibuda ropa chakamugonesa kungoziva kuti Jesu ari kupfuura kwaunobata mupendero. Vaya vese vasina kuuya pano vane nyaya dzavo dziri kunetsa vataurire kuti ana Pastor Jiriji uyai kunotisunungure. Chirega uzodaidza vamwe vakasungirirwa. Totanga kusunungura iwewe tozobatsira wawauya naye. Kune vanhu vakasungirirwa ma1 room. Kune vanhu vakasungirirwa pamakotama ebhotiki. Kune vanhu vakasungirirwa pakushaya akaundi chaiyo. Mukadzi mukuru hauna akaundi kana yemukuru. Unopiwa mari meenvelope sechimbatso
uri pano #sunungu toda kusunungura mangwanani anaya. Hauna hembe 1 inopfuura 500 limit yako. Senge praise team nda kusunungura inhasi zvekutenga madress ema 80 rand kuunza tsvina papulpit. No, unoti hembe dzevanhu vese vari kupulpit hadzipfuuri 1000. 80 rand, 80 rand, 40 rand, 50 rand. Moimbirwa hakauya toendepi takapfeka marengenya uko hakudivi asina. Kumboimbirwa nevanhu vakapfeka hembe kuTruworths vese vakapfeka Truworths 700 800 naMwari vanounza nyasha. Pamwe pacho chiri kutarisa vaIsraeri vakambonzi endai munogeza muzore mafuta mozouya pamberi pangu. Shuwa tingaite basa isusu rekupromota fashion world yeuniform yepraise and worship nekupromota maChina Gouda look Gouda fit all Gouda ndoyatei tichishanda nayo panapa. #sunungu ndakusunungurai pamwe yaiwoyo. Vanhu vane ma1 plate stove nema 2 plate stove rega ndikubatsire. Gore raShe nderekuitawo 4 plate stove inokwana even mu1 room. But kune munhu achirugara mu1 room anopinda pano. Vachiripo vanhu ivavo vane nharo. Gore rino munoziva kuti munhu akatenga dzimba dzakawanda pachechi panapa akatenga ngani? Moda kuti ndikuudzei, akatenga dzakawandisa pachechi panapa akatenga 5. Munhu 1 hapana flat mastand alone kuti 1 2 3 4 5 pane 5 pane 4 pane 4. Iwe unengani? Ozibana totaura kuti 4 watorwadziwa ukati mufundisi wanoda kungopromota vanhu vane mari. Iwe hauna because haudi. Can I repeat this? Hands payslip yangu haikwani, hey handina permit, hey handina. Unochero kuti nyika ine vanhu vakazara nekutya. Mangwanani ano pandiri kuti #sunungu ndoda kusunungura maRoger. Vana Rogers ndinemi manerano mangwanani ano. Unochero kuti kune rudzi rwechirungu vakangobvumirana kuti hatikwiri kombi. Imuri kuti kuvarungu hakuna madofo. Sei vasikakwiri kombi? Attitude. Iwewe une attitude isingaiti. Indakaona kuti even wakomana wepachechi pano wakaona musikana ane mari havamunyengi hatauri naye. Ukaona musikana ane mota so vese vanotiza musikana achidhiraivha ega iwo achifamba neR2 dzavo vachi. Sister ndikwidzewo kamota muri kuenda kupi ndidropeiwo home. Sister muri sei? Chitaura naye unyasha dzinotapukira pamwe pacho shandisa dziripo kana iwe usina. Ini ndaidzokorora kuita mukomana handakufunga zvakasiyana. Zvataifunga kudhara kuti nyangwe zvakari murombo gara naye rudo haruna murombo. Ndosaka uchiona kuti mamwe matangwe akaitirwa muhuswa. Munhu ana kana mari yeloji unobatira nhumbu muhuswa kunge nguruwe. Kuri kuteererwa imbwa kusango ndokunoteererwa vanhu. Izvezvi ndichitaura so kuna vamwe vasikana vari kutonzwa pasajiriji vachitaura mangwana musi wenyuye unoita nyuye uri kuhuswa uku uchibatirwa kumiwotoro uko kuseru. Even chikanzi chihure wadii kuhurira muhotera unohurira muhuswa kunge kitsi iwe uri munhu. #sunungu
imbosunungurwawo ipapo uite zvinhu zvine musoro, zvinhu zvinobatika. Volume right. Gore ra2022 igore rekusunungurwa. Sunungurwa pamalevels enhamo, wosungirirwa pamalevels enyasha, sunungurwa pamalevels ekupema, wosungirirwa pamalevels ekupa. Vanhu ngavatore kubva kwauri, iwewe iva nazvo. Gore raShe, ndikunzwe futi mugore raShe uri mukiu yekutenga nzondora. Mugore raShe futi ndikunzwe futi uri mukiu yekutsvaga zvinhu zvakaexpire. Une chitiri chinoiswa nyama dzaakupera madhesi, iwe ndopaone ngoriko ukapedza kuti Ishe ndinzwe nokufara, ndinzwe netsitsitsa. Tsitsi dzipi iwe wadya zvakaora? Imboti Jehovha. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti mukomana wayo ari right, itaura kuti zvichiri right. Unoziva here kuti as a many thinketh so he is. Izvozvo ndine vanhu vati 100, vamwe vakati 100, vamwe vakati 60. Iwe uri kuti ane manyawi, iye angoita confidence yekuti kana isimo mukaakaundi Ishe muchandipa. Iwe waita confidence yekuti handiwani. Tarisa kuseri, imboda umbonamata kana ndakunamata muna 2022, toda kunamatira vana. Hatina mwana anokura panapa anopema chingwa, hatina mwana anokura panapa anogara mu one room, hatina mwana anokura panapa anoita experience yekukwira bhazi rinonzi Marongwe. Inzwa zita racho. Wana BNC, wana kupfuma ishungu, ndo mabhazi auri kugadzirira vana. Mwana achikura ngaazive kuti I buy a car. I was talking to Shannon, I told her my first car, that when I'm 16 I must drive. You buy me a car for 1 year, then I will refund you your money. Chimwana chine 11 years, but you only 40 years. Unoenda pa group retrain, vanhu vakavhara train vakandibatsira. Unenge uri pa WhatsApp group yetrain, yafira pakati, yamira pakati. Nguva yaunopedza uchiverenga mameseji etrain, haugoni kungobatanidzawo 1.5 pamwedzi yekutenga kauno. Kekuti ukapaka kumashure kwangu ndikatsamwa ndokasimudza ndokaisa pasaidi, but kane karipo. Uno hainetsika kungobata ndega. Handiri kuona kuti ruoko rwacho ruchiripo. Mozosvika muchiitora papavement, asi mune musi kuenda ukombi. Vana amai vasina malaisensi, maoko mudenga yaka vakaremara vese. Asi mudzaizve ndiwo wakaremara uri kunyare. Vana amai vakaremara, gore rinorega kupedza uri chirema. Hazvina basa nepemiti kuita license. Kuno munhu akazondibvunza zvikanzi mufundisi, zvinoitawe here kuti inini muKristu ndinzi ndashandisa vakomana kuita traffic register? Ndikati mune permit here? Zvikanzi handina. Ndikati pabhodha makauya sei? Zvikanzi ndakajambiswa. Ndikati saka kana makajambiswa apa makuda kupinda nekuseri, kana watanga kupinda nekuseri wotongoramba uchipinda nekuseri, nekuti wagara uri kupinda nekuseri. Jacob handiti akatanga kupinda nekuseri ari mudumbu, zvikanzi mukuru achabira mukuru, mudiki achatungamira mukuru. Supu udangwe akaba, blessing akaba, kwaLabhani akanochinjirwa order, akudzoka akarwa nemutumwa. Life yaJacob yanga iri yekutenderera chete nekuseri, achingotenderera nekuseri, achitenda. Indakadzidza chinhu wani mupenyu, kana tonamata tikasapinda nepadoo tinopinda nepawindo, asi kupinda hatiregi. Chatinoziva tinopinda, whether tapinda nepadoo kana nepawindo, asi mukati tirimo.
muone ati ndokuparidza here koko. Yes, ndokuparidza. Pane vakatombosvika Jesu achiparidza padoo pakavharwa, vakavhura rufu. Jesu haana kuvatuka, akati handisati ndaona kutenda kwakadai, kureva kuti Jesu ane mamwe mashortcuts avakatendera pamazuva avanga vari panyika. Iwewe wacho ndounoda kuramba mashortcuts. Iye Jesu ane ake akatendera. Paakabatwa nemukadzi aibuda ropa, haana kuti you are unclean, akati #sunungu, kutenda kwako kwakuporesa. Haana kuti uyai nematombo, pane ane tsvina handibata. Uri kunzwa ndiri kutaura iyoyi? Pane munhu wandiri kutaura naye manje. Liya akanga achitori nemurume, asi akanga asiriye muridzi wemurume. Mozviziva here izvozvo? Liya akangonzi pindawo mushamwari, maziso ako akareya, ukasiya Rachel akarorwa iwe watogara pane. Pinda umo nababa. Baba vayatsoona kuti uyu ane maziso akareya uyu haawani mufeso. Kwakufuma vachiudza Labhani kuti tsika dzekwedu dzinoti mukuru haatangirwi kuroorwa nemudiki. Asi mudhara akabatsira. Saka pane zvimwe zvinhu zvausingafaniri kunyanya kuteedzera order. Ndosaka uchiona kuti isusu dai takagara kuZimbabwe tichimirira mapemiti, dai chechi ino iri kota. Vazhinji vandiri kuparidzira munomu, mapepa ari kuti vari kumusha, ivo havo vari pano, asi poloni vadya, vhangeri vanzwa, dzimotikari vari kutenga vasina mapepa, ari kuti vari kuZimbabwe, but ivo vari muno. Vakangodzidza kuti kana tikarambidzwa kupinda direct tinopinda nekuseri. Ende uda unyepera kuita mutsvene, hapana ari munhu asina kumbojamba bhodha. Unogona kungoita 1 or 2. Ngatitaure chokwadi, vangani venyu vasati vambojamba bhodha kufa vashoma. Vashoma profa havo maybe nekuti vakambotangira kune imwe nyika. But inini ndakatomboiswa muchizarira chemakudo pabhodha pa. Ndaisirwa chifamu permit chekuzi yanzi chimafambeni. Zvanzi family murungu wacho ndiani ndakakama. Vananonzi makudo muyavo. But izvezvi kana ndichivhura garage rangu, ndichivhura fortune yangu iyo irapo, zvokuti ndakambopinda muchizaro chemakudo hazvishandi. Chinongoshanda ndezviripo, kwakabviwa hakusha. Saka iwewe gore ra2022 ndiri kukurambidza kushandisa nhoroondo yeupenyu hwako. Shandisa thimu yegore, shandisa zviripo, rega kushandisa nhoroondo. Ndopandiri kumira ipapo kuti tikada kudzokera kuti makakura sei, makamborepwa, makambobirwa, makamborohwa, makamboitirwa utsinye, hatina kwatinoenda. Chatinotenda tiri vapenyu uye tiri pano, uye pane nyasha dzekuenda kumberi, ndo dzataakushandisa nhasi. Chokwadi tikada kushandisa kwamakabva, hatina kwatinoenda. Chinotoshanda ndechekuti nhasi ndiri mupenyu. Ndakadzokera kumusha ndikatarisa nzviru dzandaidya neparwisi pandaigezera. Vangani venyu vakako vanoziva kugeza uko? Hamazivi magezero iwayo. Unenge wakagara so uchikwesha mugumbo. Izvi ndikakweshera ipapo gumbo rinosara rese ipapo. But mazuva iwayo ndopaiwa pekugezera pakanaka. Vangani venyu vasina kumbosona masokisi? Sokisi rinosonwa, rikatsemuka, you tuck it in, worisona. Izvizvo wakukanganwa kuti masokisi mangani. Pane kamwe kanyasha kaunofana kutenda Mwari, woshandisa ikako kuenda kumberi, woshandisa grace iroro kuenda kumberi. Gore ra2022 igore raShe, harisi gore rako. Last year it was you, this year nderaShe. Tendera Ishe kuita zvinhu muupenyu hwako. Gore rakapera waicreata season, gore rino nderaShe. Tenda kuti kana murume uyu anonzi mufundisi, kana mudzimai uyu anonzi mufundisi aine zvaataura, igore raShe rekushanda nevazodziva kuenda kumberi. Kwete zvatagona aiwa, but zvemwaka uno ndezvaShe. Hatisi kushandisa tsika, hatisi kushandisa kugona, hatisi kushandisa kusagona, tiri kushandisa nyasha dziripo. Iye anototi akandizodza, kwete kuti makagona. Iye Jesu anototi ndakauya ndazodzerwa kare kuponesa vakabatwa nekusunungura vakadzvanyirirwa, zvisinei nekuti vakadzvanyirirwei.
ndiri kuparidzawo kumana, but mumwe munhu izvozvizvi ari kutanga kufunga kuti kuchirorodziwa kwandinobva zvinoshanda here. Ndakasvika mushopu yaitengesa makola, munati mapepsi, maziva mapepsi. Ndakasvika mushopu imomo bva ndatora 7 cases zangu dzemakola. Zvikanzi ukatenga 7 cases unotenga 7 cases dzemvura. Ndo mutemo wevari kutengesa. Ndikati ndobva kuruzevha mvura handidi. Vapauya vamwe mai vanga vakapfeka ka tight skirt. Handitsanangura hangu mapfekera vanga vakaita because zvimwe zvacho hazvisi decent. Vasvika vana vanga vari pavamira muzasi mangu cha. Ndatoona kuti mhepo ishoma pakati pangu navo. Zvikanzi ndokuzivai. Ndikati handikuzivei. Zvikanzi hamuzimi here imi makaparidza kuti pamukadzi mari. Ndikaona kuti pano ndabatwa pana. Profile yakuzikanwa pana. Avana akapfekawo chibhotomu changu nemasilipazi ne-t-shirt handiri parivi. Zvikanzi ndimi ashasha bva yapfugama mumetro beach Rusape ndina matirei. Ndainyengeterera ndapedza. Munamato wacho wanga usina kureba kawe munhu asina kupfeka. Ndataura izwi ndapedza. Zvikanzi mirai ndibhadhare madhiringi 7 makesi abhadhara. Maneja wacho paaudzwa zvikanzi ndiye kuparidza uipa mukadzi mari. Ini vanhu vakuita vachiwanda pandiri, vese vaitora mukuru wakundiunganira, tina matire. Apa ndambotengerwa madhiringi sindasungirirwa, uchatiza herewo ine zvinhu zvowani. Ndavanyengeterera vese vapedza vazobatanidza vandipa chimwe chimari $50 yangu vanaisa muhomwe. Ndatone 50. Apa ndabva kupromiswa mwe $500. Umwe apedza kunditransfera 20,000 bond maaccount mangu. Asi vanhu vese ava vane vafundisi vavo vari kutambudzika asingaiti kuZimbabwe, asi vari kundipa mari. Unosandaidza kutaura kuti chi ukavhurirwa dhoo 1 naMwari, mamwe ese anovhurika egaso. 1 rikavhurika so mamwe ese anovhurika egaso. Munhu akashama akandibhadharira 7 times 27, 7 times 7, that's 28. Plus chimwe chi50. Ndaitsanamatira zvandinoita izvi zvekutsukutsana nemi ndangoti be blessed, be blessed, be blessed. Ka 50 katobuda. So gore raShe rinoirya iri. Tendera Mwari kuita 1 encounter newe. Uone kuti mamwe madhoo haavhuriki here. Tendera Mwari kungosangana newe just kachimeduso kuti igore raShe uone zvinoitwa naMwari. Regedza kuzviomesera gore rino nekutarisa vese vakasvotora nhumbu, vese vakaba, vese vanodhonzera vanhu mabhegi, vese vakambori. This year is not a year yekugara pane zvakatadzwa. This year igore rekusangana nenyasha dzegore, igore rekubatirira pane zviri kuitika kwete zvakaitika. Gore rinogara pane zviri kuitika. Zvakatadzika zvakatotadzika mudikani, hatigoni kurivhesa. Patakakundikana takatokundikana, but pane nyasha dziripo dzatakufanira kushandisa. Unozanda izvibvunza so ndaenda kumusha. This time hapana kwandakaparidza. I wanted to rest. Kwese kwandai-invite kwandaiti ndiri aiti ndakatoenda ndisina kana batch, ndaisada kuparidza. I wanted to rest. But I need to tell you kuti kwese kwandaienda vanhu vaindiropafadza. Ukatenda ukwaropafadzwa, ukatenda ukwaropafadzwa, ukatenda ukwaropafadzwa. Umwe akatozonditi mufundisi wamutore huku 3. Ndakatozoshaya nguva yekunodzitora huku dzacho dzichingopiwa. Iwewe zvandakudza ndezvokuti pauri kuropafadzwa naMwari
rega kutarisira kuti Mwari vachakuropafadza everyday. Vanokuropafadza ka1. Ropafadzo iyoyo inonovhura mamwe masuo ese nemadhoo ese nezvikona zvese. Wangovhurirwa 1, every other door opens. Ndosaka ukaona kuti Zacchaeus akasangana naMwari ka1, Cornelius akasangana naMwari ka1. Vese munhu aisangana naMwari ka1. Iwewe ndoda kuti usangane naMwari ipapapa, kungosangana naMwari ka1. Tabva tagadzirisa nyaya idzi. Ndosaka ndati igore raShe kuti iwewe usangane naMwari ka1. Ka1 ikako, Solomoni akangosangana naMwari ka1. Unoda kuti ndikuitirei? Ndipei wisdom yekutonga vanhu vese. Handina pandakazombonzwa zvekuti Solomoni akataura naMwari, but wisdom iyoyo was sufficient to see him through the entire life yaakararama. Hakuna imwe timu yandichazoisazve yekuti gore raShe parudapoti. Iyi ndo yekutanga nekupedzisira. Pamazuva angu ekuparidza pano, yakakuringana kuti kana masangana naShe ikuraramise kusvika wafa. That opening must sustain you kusvika wafa. Iwe hausi muprofita wekuramba uchiudzwa zvekuudza vanhu. Uri kuda nyasha dzinokwanira iwe nevana vako. Kana dzamhara pauri, dzamhara hadzifanire kunyura. Kuna munhu wandiri kutaura naye so ari kuti akanditarisa kuti mufundisi inini here, ndiri kureva iwewe. Ndiwe munhu wandiri kunyatsoreva. Kune vanhu vari kuona maimufundisi vachisimuka vachidzinga, hakusi kuti vane mudumbu, aiwa. Vari kuenda kuna She ndobatsira vanhu vanenge vachinetseka. Vari kuenda kuna She. Mwari vakatiropafadza nabhebhi kuna She. Saka manheru ajaira kunge aina mai vake padhuze. Saka ari kuvatsvaga. Kana chaakuchema woenda ikoko. Kune vanhu vanozoti mufundisi vainamata vachida kudzinga mamhepo vachitadza kunyararidza mudumbu memudzimai wavo. Kune vanhu vane ma0 gig kavano ndambotaura vanoda kuchinjanisa memori yavo nememori yeTV iri kumba uko. Wabva wamuka nditi ipapa ndo pakunakidza pese pevhangeri wanga usi kupanzwa, wanzwa apa ndo pawabata. Saka mamwe amajokes atiita tine hama dzatiri kumutsa. Imoti mufundisi vari fani, inzira yekuparidza. Pane akazomboti ndinda kurarisa ndindo kumutsa. Hallelujah. Saka manheru ano ndatsanangura nyaya yangu yetheme. Ndichaidevelopa time and again as we move into the year. Uchaiona ichirudunura kuti unoita sei nikaunda naShe. Igore raShe tiri kurevei ma resolutions atataura, ticha expanda tichienda.